Vachiri amai mufundisi vanototungamirira sangano. Handizivi kuti wai Mwari vasarudza kundifambisa negwara iri. Ini ndinorota ndichirapa kurapa kuya kweun'anga. I wake up and chase those evil spirits, but nezuro ndakarota my late father who was a pastor vachiti kana uchikwanisa kubvisa ropa rangu riri mauri ndipo paungaramba zvedzinza rako. All along ndairota ndichiudzwa kuti uri homwe iwe, nguva yako yakwana. Kana ukaramba kutakura tinokuparura. Mwana wangu firstborn akachata last year, asi a week before a wedding ndakaroteswa chipfeko chake chemukati. Chakaiswa muchimucheka chered, chabayiwa netsono. Saka munhu aiva akabata mucheka uyu akabva atanga kunyara achiwandisa chiso chake. Pandakamuvhura vhudzi nekuti aiva nevhudzi rakareba raiva rakavhara chiso chake, akabva atanga kuseka achiti hakuna mwana achabuda mumereji iyi. Ndakabva ndatanga kumurova, saka ndamuka ndakaona message from my daughter achiti I can't find my pens. Saka ndakangomuka as if ndiri kumanifesta. I don't know kuti what happened, but ndakazongokaruka ndava pambare ndichitenga bakatwa nebute. I drove ndikapinda musango. Zvandaiita zvachoka, it seems as if I was going mad. Kana bhutsu ndakasiya musango imomo. Ndakanobayirira banga riya pasi ndikabva ndangoita blackout. Ndikazopepuka later on ndikadriva back home. Ndakatozotenga maslippers pane umwe musika. Handina kana kudzika mumota because I was so dirty nekuumburuka kwandaiita pasi. Later on friend yemwana wangu kwava kuuya kumba akati mama please pray for me because ndakabata nzira pen remwana wenyu apa achitaura zita remwana wangu. Ndakabva ndamuudza hope dzangu akabuda mumba achitiza. Saka ndiri kutsvaga rubatsiro nedudziro pa10 days dzapfuura idzi. I prayed but ndaitoudzwa kuhope kuti kutsanya kwakanaka ndichirakidzwa cave zvichinzi umu ndimo mune akatanga dzinza renyu. So apa baba ndava kuvarota vachinditi kana uchikwanisa kubvisa ropa rangu riri mauri then uri free kuita zvaunoda, asi kana usingakwanisi uri homwe inokwanisa kuparurwa kana ichiremerwa nezvayakatakudzwa. I can't have this conversation nevana vangu o murume wangu because of my calling. Ndoitawo sei naye hama dzangu, ndibatsireiwo.